Mana ngajiro madu. Bisa kok itu. Bane vanhu vari kutora mari dzavamwe nemushonga. Papano kufamba kwandaita kusvika kumabhazu kune zvihwiti zvandaona zvine mushonga. Vana vangu ndinovada, asi vamwe vacho ndaona vaine mushonga yezvigure. Tataurisa ndaona vana mai vari panapa vazhinji vanzwa nokushandiswa. Pane vanhu vane mushonga wemabhatoni, bluetooth panapa. Zvinotoda kunamatira iyi vanotengesa vatengerwe. Ndoda kuti mushande, ndokureva kwaita mweya mutsvene. Saka ndichafamba zvishoma kusvika panzvimbo yandiri kuenda. Yandanzi naMwari ndiuye Saturday yega yega kuno. Hapana chamandipa. Ndatuma na baba.
muna ino nyika atina kuya kuzorwisa variko atindatumwa matumi Rwanda itwa na baba toda kuti paite vanhu vanoimba vanogona kutsana tsanai zvinopigwa saka munoti ganizobhiya vasikana vanoda kuerezwa munobhugama
Baba
Yeah.